Masera sei makomrades. Nhasi tanga tinyatsotarisira kuti tichapanana update iri detailed kunguva dzemanheru patakajaira kupanana vhangeri rerevolution, but still tiri kuona kuti tinogona kutadza kusangana, asi kana takwanisa kusanganawo then tinouya tichipanana maupdates nevhangeri rerevolution. Asi maconcerns amunenge muchisenda kumainbox tinenge tichimaona. Ndinodaira kuti the major concern inhau yemamoves anenge achiitwa naMnangagwa, vamwe voona sekunga vanhu verevolution vari kunonoka. Kune muimbi unoti musandione kunonoka ndinenge ndichiuya. Muimbi iwoyo ubatei, ufarirei, fambai nawo, ridzai kwese kwamunenge muri. Chatoda kukuudzai ndechekuti this revolution agenda haisi kuzokundikana kwete. Ndinoona kuti panenge paine masigns and symptoms ezvigananda zvichirwisa. Aiwa, takati chirarai henyu hope nenhau yekuti panga pachipisa makamira nerevolution. Saka pari zvino endererai mberi nekutsigira revolution. Nenhau yekuti rimwe basa rinenge raakuitwa harisisiri level redu. Tinoona vanhu vanokoshesa Mnangagwa zvakanyanya, vamwe vachimupa nhoroondo ye-state intelligence, vamwe vachimurifeya kune vakauraya vanhu zvakanyanya panguva yegukurahundi. Razuru rakapinda nyoka. Izvezvi kuno kurevolution we are considering nothing. We are coming and advancing, pushing the people's agenda. Saka batai ipapo takatungamirirwa nakomanda Geza nevamwe wavo. Then weku opposition tinokufarirai zvikuru, tinofamba nemi pese, asi takakumbira kuti pari zvino ngatifambei nerevolution. Takabatana nevatungamiriri ivavo vari kubva kuruling, havasisiri kuruling, wakauyawo kurevolution. Saka ndo mamiriro akaita chinhu chewani. Hapana ane masimba ekukudubura vana Mnangagwa avo from the level of operation yeku-opposition. Ngatimbomirai kunyeberana nekukwadzisa vana. System haungoisheke paunodira, zvinoshanda mastrategy, zvinoshanda nenguva. Ndosaka muri kuona pamwe pacho tiri kutungamidza minamato ine simba kuti ichengete vana. Saka nyaya iripo ndeyekuti yes, tine mikana yedemocracy, and democracy yakakosha nenhau yekuti inotipa kudzikama nemasimba ekubvisa vataisa patinodira. Asi zvine nguva, maelections tiri kuenda each and every time. Taenda ikoko nenhau yekuti tinenge takadivhaidhana nenyaya yemapato. Kana wabirwa, vamwe vanenge vadyiwa zviri pamutemo, vamwe vanenge vabirwa. Saka adyiwa anonogara kumba kwake kuti haindadyiwa ndinopindirei pane vari kuchema kuti wabirwa, because madambudziko iwawo haasi edu. Saka kana tiri parevolution tine chinangwa chimwe. Chirevolution chinangwa chekusevha nyika yaparadzwa nezvigananda nemutungamiriri wavo. Ndinoona vanhu vanotraya kuda kudefina vana General Chiwenga. Varume, regai tiyeuchidzane pano. Nyaya iripo ndeyekuti vakomana vaya musavatorere pasi semafungiro
kana kuti semanarratives amunopiwa navana mutsvangwa. Chinhu ichi ndechewanhu. Isisu kana takati takasarudza kuvasimbisa kana kuvasapota ivo General Chiwenga nana Commander Geza, it's a people's decision. Kana taita people's decision ivo vakabvuma kuti tiri kufamba nevanhu, chamunofanirwa kuziva ndechekuti those guys will never fail you. Mark my words, those comrades will never ever fail you. Forget about Mnangagwa nezvigananda, my comrades. Forget, delete all the narratives zaMnangagwa, all the narratives zezvigananda. Delete all the narratives dzamunopiwa chinze vanachoni vada kutwa makomanda earmy. Warume, chinhu chinonzi Zimbabwe chakakura. It's bigger than Mnangagwa's family. It's bigger than Mnangagwa's friends. It's bigger than Mnangagwa's interests. That's bullshit. There is no mwana waMnangagwa anopusha unoita army general. Kana azoiswa tisu tichatozomisa isu pageneration yedu, maybe anenge aqualifya nenyaya yekuti anenge aseva in the army. Kwete zvemashortcuts, there are no shortcuts here. Then toenda panyaya yemareshaflings imwe iri kuita kuti mutadze kugadzikana. Dhimoni kana raakuenda rine hasha, harizivi pekubata. What you need to understand, Mnangagwa knows ZANU-PF very well. Mamoves ari kuitwa ayo haasa Mnangagwa. Mamoves ezvigananda zviri kuda kusurvive. Saka isisu tinenge tichiti tsuro tamba muswe takabata. Nenhau yekuti takabvisa izwi rekuti ZANU-PF, tikabvisa izwi rekuti opposition, tikati munhu wese akufamba nerevolution. Saka kurevolution, whatever mareshaflings eseiwayo, they don't count. Pabatisise ipapo. Pabatisise ipapo. Wari ruling party, wari opposition. Tapota ngatifambei nerevolution. Hapana zvakawanda zvatichataura pari zvino. Tichazotaura patichawana mukana wekupanana mafull address as usual. Tichakupai full details yekuti tiri kufamba sei. Mirai panzvimbo, musasumuke. As it stands, there is no any other way to save Zimbabwe except this revolution. Everyone nesuwo tine zvido, tine watinofarira kuti dai wapindawo. Asi mamirira akaita zvinhu, taakufamba nerevolution. Then wari opposition, hamuna maconditions amunoisa on the revolution agenda. Mirirai ground riite level, mofollowa the democratic process. Ndidzo dzinokupinzai papower. Kwete apa pari kuitwa revolution panapa, haikupinzei papower iyi. Saka you don't have any demands dzamunoti dai ningapinda pakati, dai ningapinda pakati. Siyai macomrades aite basa. Macomrades haapengi. Macomrades vanhu vakaenda kuchikoro. After vaenda kuhondo, they respect zvido zvevanhu nezvido zvemaZimbabweans. Zvamuri kuda imimi macomrades anenge achiona. But don't give them demands kuti isisu tinoda pakati. Mukadaro nemacomrades hamuwirirani. Kana watombonzibata apa nemacomrades, kana nyika yacho yaakufamba, bata ipapo, the time for democracy will come. Vanhu kana vachikuda vanokuvhotera, then you occupy whatever position you want. Nemacomrades unopiwa position inongoda macomrades kukupa iwewe. It's either you like it or not, because this is a revolution to save the country. We are not fighting against the ballot box and the ballot paper. We are fighting against zvigananda zvine ammunition, zvine mari, zviri under the process state capture. So haisi nguva yekutamba inoi nekutaura matheories asina basa. Pinda murevolution. Vatungamiriri verevolution havapengi. They know vanhu vavari kufamba navo. Saka vana veZimbabwe, mirai panzvimbo, musasumuke. Vakomana muri kutinonokera.
izvi zvinhu hazvichadi kunonokerwa. Aiwa, isusu nesu tinoti hazvichadi kukurumidzirwawo. Tibatei zvakanaka ipapo. Mune muchiuya muchiti hazvichadi kunonokerwa nenhau yekuti muri kuvhundutswa nemitsindo yetsuro iri kuitwa naMnangagwa ine mareshufflings ake newhatever the shenanigans ari kuita. Haina maturo, forget about it. Zikamai henyu, rarai hope as fellow Zimbabweans. Game iri riri muwaridzi, riri mumaoko ewaridzi. As the people of Zimbabwe, our duty is to support the revolution, and we end there. Kana vakomana verevolution vagadzira ground, muchanakirwa. Vanakomanda Geza hapana ma-elections avachada kuenda nemi. They are there to prepare a level ground for all Zimbabweans. They know kuti nyika inake munodiwa democracy. Havapengi, they know makomrades iwani. But kana muri kudzinga mbavha hamuendi kuballot box. Kana muchidzinga mbavha munotora cheni mosunga mukanda muchitokisi. Ndo saka tiri kuti siyai mweya werevolution ubate basa. Siyai utenderere, usiyei ubate basa. Madhimoni ayo siyanai nawo. Hasha dzaari kuita ndo zvinoita dhimoni kana raakutama. So munhu wese pauri, ramba uchifamba ne the spirit of the revolution. Receive the spirit of the revolution. Support the revolution in the name of the people. The end game tichanakirwa. Tinote